Mary Chiwenga has been admitted muchipatara mushure mema-serious complications kuri kunzi ropa harichaflowi zvakanaka mumakumbo ake. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nekuhita notification button kuti pese patinopost muve the first people to know. So Beatrice Mthethwa anova iye lawyer raMary Chiwenga akonfirma kuti Mary akapinda muchipatara musi wa11 January uye pane macomplications akasiyana-siyana mumakumbo ake ese ayo atena kuita black, showing that hakuna ropa riri kufamba kumakumbo ikoko. Havidi weka, nyaya yacho inorwadza. Komera shayirwawo here kuti agone kuwana treatment so that anoitawo zviri nani. So ndo kwaari kuSt Anne's ikoko ari paheavy medication yekuease pain. Inyaya inorwadza zvachose. Zvinogona kuitika kuti vanogona kubvisa makumbo kana pakasawanikwa solution fast. Ndo risk iripo guys, kana pasina blood circulation kumakumbo, makumbo acho anogona kakungoora. Izvi zvinoita sezviya zvataiona muNigerian movie. Zvaitika kunge hazvimbofi zvakaitika pareal life. Asi gore rino taona zvakawanda.